Senzeni ari sei kunasi? Aiwa Senzeni aripowo. Ko iye anombondisenzere ndiani chezvo? Akazvarwa iye achinzi Beatrice Mudzingwa. Okay, Senzeni rega tinange pamubvunzo wedu zvingori straight. Uno ndo mubvunzo watinawo zuva ranhasi. Wada kungokubvunza iwe. Amene Senzeni unozviona sei maererano nezvemujolo izvizvi? Unoona kuti maonero ako iwe, unozwa maonero ako iwe kuti pamwe ungatipawo zano raungatipawo iwewe kuti pamwe dei zvakanzwai, pamwe dei zvemujolo izvi, pamwe dei zviri ndani. Haindoona soti taifanira kungozvarwa pane zibepa rinenge richitaura kuti ningi ndewanhingi, ningi ndewanhingi. So that paunokura kaunobva wangotsvaga munhu wako pazibepa wobva waziva kuti wangu ndinhingi wotoenda straight ikoko. Tomborega zvekutenderera tichitambisirana nguva bozga wajola wajolazve haa guys mujolo kaiwa